former Mount Pleasant legislator vanoadvocate Zvoitwa naMahere vauya vakazviramba vakati aiwa zviriitwa negovernment yeZimbabwe yes zvakanaka kuprepare for the leaders ari kuuya for the upcoming SADC summit, but azobatikana nekuda kwestate yahona yakaitika munyika yeZimbabwe. Azviperi mushe muri Zimbabwe sada mina mashoko yachiadvocate panapa naZvoitwa naMahere atoshamisika noti subscribe like turn on the bell icon. Tipinda pa page yaniki mangwana pane post yanoposta of the 12 villas akavakiwa ne the government of Zimbabwe. I think munhu wese mapictures makamaona aya anobva auya panapa obva posta picture yemuhospital semapictures amuri kuona ayo emu health service my health services emunyika yeZimbabwe achira mashoko kuti how can the government waste money on luxury villas when Zimbabwe's public hospitals look like this. Sima pictures amuri kuona ayo muri Zimbabwe zvinhu zvanyabata Zvoitwa naMahere akati how come kuti Zimbabwe ino waste millions kuvaka villas, but panapa muchiona vanhu vachirara pasi roof ceiling yemahospital iri dilapidated. Muri Zimbabwe chimutudze mafunguro enyu panapa Zvoitwa naMahere akuzama ngoro wangu kuti aiwa panapa nyika yeZimbabwe tinoda transformation cheche kuti tikwanise kusacrifice maresources atinawo timaite for national development ive beneficiary kana benefit kwatiri isusu vanhu veZimbabwe vakazvarwa munyika yeZimbabwe noti kuitira vanhu vanobva kuma-outsiders. Ina kumene section imene mbotudza mafunguro enyu nokudii pane mashoko akatokwana panapa naZvoitwa naMahere. Musanga no subscribe kulike, turn on the bell icon.